Makadiaskani. Makadi munhu waMwari. Tiri nani. What caught my attention is this bag. Uri kuenda ipi nebag? Ndanga ndafonera nomukomana wangu kuti tisangane paservice station. Nemukomana kuti musangane paservice station? Wangu munhu waMwari. Zvekutizira ere? Ichokwadi munhu waMwari. Saka chii chazonetsa? Foni yake inozombobvira yaita yangangoramba. All right. Now, listen to this, my daughter. Iwewe manengo yakadi mchidana nemukomana uda utizira? Tane 2 months. Saka une nhumbu here? Handina munhu waMwari. All right, forgive me, but I must ask this. Wakamboona nemukomana wako here? Taitaura pafoni takasangana pagroup muWhatsApp. Ndobva matodanana pafoni? Wangu munhu waMwari. Chobva watotisaita kutizira? Chokwadi. Because ndiri kukuona waswera wakangomira uchingotarisa tarisa. Ko mari yanga achiti ari kuda imari? $50. Saka umba? Handisisitona kana mari. You mean kuti hauna kana sendi? Wangu munhu waMwari. Even nebhazi yekudzokera umba? Wangu. Rudo here? Nai vana mai? Kutizira munhu usingazive nebhegi? Kana kuti uti chii unoshaya zvokutaura because iwe unongoni mwana musikana? Shuwa mwana wako otobva kumba nebhegi achienda kumukomana wasingazive? Zvino wanga uchaita munyama nekuti dai mari yacho anga chindei 50 yacho? Handiti hanzi fuel yapera mota ndada kuwedzera fuel ndakanganwa wallet kumba. Unoona manjeka pachapera chechi mandakupa mari yekombi wongoendo kumba kwenyu. Izvi zvemukomana siyana nazvo izvi. Hameno kuti uchadzokera uchiti wanga waende ipi nebhegi rako uchati chii. But varume vari muchechi muno chero pakaona tada kukupa lift ndosaka ndakupa mari. Madzvinyangwe. Maita basi. Vakamburi. Ndaunogara basi. Asi zviriko here? Unenge wanyanya kuita sei online dating kuZimbabwe? Kuna haishandi. Hameno kuna naAmerica ikuku. Kunotoda ukatomutarisa museyamwa wanyatsoona kuti ndiye anogeza here haageze here. Ndokana ndichikuudzai kuti zvinosekesa kana asiri hanzvadzi yako. Iri hanzvadzi yako kana kuti mwana wamai vako arohwa 10 kuti kudai. Izvozvi mukomana abva atoti hauna mari saka chandinobatidzira chii? Mari yacho wamwanzi umupire paikwewe? Paiko keshi. Wototenda Mwari kutoshaya. Dongo inayo ka 50 kaenda. Hapana chacha karira pano kamto.
Mutare Revival Night na Prophet T Freddy yauya. Goodness and Mercy Ministries inokuudzirai Mutare Revival Night musi weFriday 27 March 2026 pa Queen's Hall padhuze neCivic Center Mutare CBD. Mukana wama one-on-one nemunhu waMwari unenge uripo. Tifonerei pa 0778 059 270 0778 059 270 kana kutibata pa WhatsApp 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.